Rosemary ziko. Yo mambo nzima yanga. Ziko. Kana nyaya mpenyu. Nyande kundipuma uno. Yoda kuripwa nemombe mbiri. Yanombo zako chitupa ni mare very fresh. Ndakaona wamai vachitumira mameseji mufoni mangu vachinditi murume wangu airwara nemakumbo ndaishaya kuti chii chokwadi ndaanacho chimuuraya zvipeni saka ndiri ndega nyaya iyi yandiri neya kuti ndambe ndiinayo ndaona kunge ndinozozviringika nditeitedza sekuti vanhu venavo arikuside nyaya kwakuru anogona kubatsira. Rosemary, unogara ndomunotaura chokwadi kana ari muroyi unorwara kuti aiwe uri muroyi pakati nekuti inopera iri yako iwo muroyi wodzokera futi naye undokurowa futi undokuroya futi saka mudare ndo mekuti akachokwadi zviro zvazviri kuita wodi zatobuda munyaya hanzi wakanditumira meseji uchitaura mashoko ataura kuti iwe njura yako umomo zvavafamba sei? Nyaya yakaitika ndekuti tatenda sango vaishanda vese nemurume wangu kwachida wanyika kwachida wanyika akamutsvagira nyaya pabasa akamuti hanzi asina kuenda mushini basa rimwe uchibva rapera vanasiyana nazvo iye aiuya kumba chimbomadoro nemurume wangu vachimwa vese aivimbatambira nemuzambiki kati ndibva kumunyaga ndoiziva nokuti pana kambofa netambira nemuzambiki pati hanzi aina basa maiguru asi iye hamu patosamupe bhozi anorwara akambozvimba makumbo riche nedoro repakamboyana pakutanga vanzi aiwa haina problem maiguru harizvimbisi makumbo akamwadorore akatanga kuzvimba makumbo tagara uye ashanda basa rapera pachidazi aina upanimati aushandisa upanimati yebhatero kachiti upanimati aushanda panimati uraro akabva mutsvagira futi nyaya akati hanzi aisa nyama mabhonzo amweni nyaya dzavo dzekupasa dzakaitika patinobvunza vanhu vangu vari kupasa kwazvo magadhi kuti chii chakaitika nditaurewo wakati hanzi isusu pataona mabhonzo akasanyama pakati saka nyaya iyi chanzwa kwakuru tachati udi asi murume nyasasipenda mashure muna mei vemba yachimwadoro kumba aichipa murume wangu doro iye achibhema hake chichiya chigara mumbachitandara akasvika pakuti mai hanga muzi murume nyatofamba fambira anoita anodana muwanhu wekuti ndozotsitsira ndakutarisai ata matogona nditaure bhozi vamboonawo meseji chifoni make tidaro nyaya yacho kuti chii chikuitika zvanzi hazvinetsika muntu anhamba dzangu inini ndikaona pana uye ndokuti ndokutaurirai kuti pana uye asi pamwe musikana kudara naye kumagredha akatopodzika magredha kwacho kasvika ndikashiya munhu iye pamba ipapo akandirekta ipapo ndikasvika ndikashiya munhu pamba ipapo ndakudza pezvituu ndazorambidzonasisa wangu kuti usaende kumba kwemunhu uzongorosvika muzonetsana uzokwadzwa ikoko hanazoenda kutsvaga musikana iye kumagredha ikoko tagara akuya futi avakupanimati wese vakuya futi nedorere kati wasango nabva kutomusambe doro iri nekuti akazvima mafumo zvisina akazvima mafumo futi ari kupanimati anozviziva kana ndataokikana vakuramba rumwadoro nasango ina ndichakwanisa kugara nei nekuti ndino zvikurwadzisa lazima ndine wana vanoda kurarama sanendero kumuzambi kuramba rumwadoro nasango iye hamu iye ari kupa panzi aiwa vakuseva ipapo anozoya futi nedoro iroro musi wafome muna mei musi wavani mei ndipakatangota ndasangana naye mutauni hanza maikikima mafirei chizvekuta murume wenyu unoona kudara nawo inafuko tikangodara nedu zvakashatika tokuchengeta tinokubatsira kuchengeta vana wenyu ngati aoraiti sango namba dzako ndinadzo tokuti tozotara pafoni pano pandiri kumhanya musi wafuwo tikandamufonera ndatofona 2 minutes maseconds madzidzo zvachariwo pandakafona kati sango nyaya wataura ndikwanisi kudara newe nekuti unoshanda nemurume wangu saka handizi ndozofungira nachii mukushanda mese kana zvakandara kutoita basa kuti mafambiro aiita ndikoshowa ndaiona meseji mufoni make handina kushora asi kuti ndana handikwanisiba
Kaza zvinomboshata chimubatsira kuchengeta bhozi mukoma kwanodza vanomuti mukoma kwanodza kwasanoti kuti chimbatsira pona apo kuchengeta vana vati handikwanisa kubasa kuti chidanani akagara anombofona anambodi kwauzoti pane nyaya yeti nobasa kwaiko kumuna October imomo ndopakandi ndakamufonera ati asango ndozvazofunga kuita here kudzikisa kuti mabasa kechitu kaza andamudzingisa here mota amanzwa pane nyaya akati aiwa ndakanzobasa ndakabvunza munhu wese mawitness akaona nyama yacho pakandiudza chokwadi saka ndozvafunga kuita here kuramba imhosva here handikwanisi kudara newe iye une mukadzi wako handikwanisi kudara newe bhozi inini ndine mhuri yangu handiti nekuti vandikuudza kuti ane girlfriend katidana naye handikwanisi ndikataura ndikamuisi achibva akata foni iye ndakazona mistiko yake kumashure akati ndakata foni pandakamufonera ndana mistiko yake ndikwandosa message yandakaisai akati sangu wafundizva uchitambira peni yake wamudzingisa futi basa wamudzingisa futi kwachiti asi zvamudzingisa futi chitambira peni yake ndazotozva kuti kuzvimba kwake makumbo chowadira nacho ndichizva ndichira kuti vauri aita nedoro kumba ndakatozvona kuti iye aisamwa doro riye aipa murume wangu doro handinobvunza ndati muroyi dandada kuti uri muroyi ndakanyarusango uri muroyi ndakati chowadira nacho kuti ndazotanga kuzvifunga kuti kundida kwaite nekupa kwaita murume wangu doro pamaitozvaitsvaga kuti kana zvima makumbo kumwe achakazoshandira mhuri yake ochiovhateka sezvizvo zvanga achida sando nyaya yangu iyo Mambo simaonera andiri kuita nezvandanzwa tatuti chokwadi uyu zveshuwa mukadzi akanyora mameseji nekurwadziwa kuti ari kuramba achidzimbisa murume wake basa saka iye sango wacho ndiye ane mhosva kuti anga akutumba mukati saka ndo zvaakunga achitsvaga zvesii tichatanga nawe ichokwadi here kuti wakange uchifonerana namai yako ndoramba mama ndoramba nokuti foni dzako tikavhura mufoni mavo hationi mafoni ako achipinda mufoni yako ndotenda ndakawafonera kamwe chete tawakadifonera vatifonera makuseni wakazondiisira meseji yebaruti ndakazofonera wanambofonawo here kwavari kana ikandotsvaka print out ndoramba uone kwa print out iripo ndoramba zvinogona kuitika zvamuda kana zvichikwanisika kuitika ngazviitike ndoramba hauna kumbokupfimba here kana pane pawakabata panokwanisa kuitika kudenga nekuti tinoti right izvozvizvi kototsvagwa print out handi aifona kakwana iye aitandizive kufona ndosona tabatwa inini pandionai totaura nyaya yedu panoshandira mukoma taura mukoma kana ndikasiya mukoma wangu basa vaishinjana kubasa akasiya murume wangu basa iyo kuda uye anokuda kudadzeka rodzi aitokufana kungatotaiwa achitodaidza mini mukoma wangu nemukupurira maikikisvika ipano aingodaidza sombona anokudaidza wanomuti okotisa mazoti kuti nenyaya dzedu dzekuti mameseji akadanzi mameseji tosona tabatwa mafoni anonezi kati ashova sine meseji vachiyagaudandipa information yemurume wangu achipfuura 2 times akakaya pamba vanokwanisa kandikuziva mubvunze kuti nhamba dzake ndakadziona sei mufoni make and ndota safoya takamufonera muna meimo pakatari nyaya kuti ndiri kudai makocha nemaminisi takatari naye ndinawo zvakanaka handi zvese zvinobuda zvazvakataura inini mamwe pandiri kutaura ndikuti inini ndichipedza basa kupanimati zvisenza kunobviri wari kutaura ndikokuti ndakasiya nepapanimati ndikangopedza basa kupanimati iva ndaenda pachita wanyika kunoshanda zvekuti vanokwanisa kunditaurira kuti munhu akapedza basa rake na3 o'clock anenge apano pabasa ndozopedza basa na8 o'clock pachita wanyika siwe sangu ichokwadi kuti wakasenza nemurume wapachida ichokwadi ndakasenza ichokwadi kuti unosenza kuti unese kupanimati ichokwadi kusenza mangara kwaita mukadzi wake murume wacho anozviziva sezviri wetineki yangu ndakatuma shamwari yangu iri muno yatinosenza tese kupanimati ndichiti uudza kevi kuti ari kuziva unosenza padepartment akafanana here department bosina departments nakevi murume uyu nomangara mukadzi wake kuti nekundiita muroyi murume kuti ndimusenza nese
murume wacho ndakatanga ndatuma shamwari yatinoshanda nayo muparliament ndatumirwa mameseji namai avo sezvo yanga akamiswa ari kumba ndati kuna chaka ina handisi kukwanisa kuenda kumba kwakevi nekuti pane zviripo enda unondiudzirawo kevi kuti zvikuita mukadzi wake zvekunditumira mameseji ari kuzviziva here. Chaka ndobva aenda akadzoka akati zvoni ndaenda kwasavati hatikwanisi kutaura nani neni vakamutuma futi kechipiri chaka wachona ari muno tomboti kudari iwewe mukadzi munhu angangokutumire meseji yakadaro just from nowhere. ndo zvakatoitika mambo zekuti vari kuti wakabvira kwachidawanyika uchidzingisa murume wangu basi uyo akapara mhosva dzake ega inini ndisipo. Then namba yako akaiona ku namba yangu akawana kevi akandifonera inini ndiri pabasa iye asina arasa foni achiti arasa foni ndobva atifonera ndiri kumusha ndobva ndakatanga kufona panhamba dzamai hanga ozi kuti yanga atondifonera ndiri kumusha tichifona nezvebasa zvekuti nyange ikaburiswa pinda kuti yacho inotoburitsa izvozvo. kevi ndifonera mukadzi wako kuti handisina foni uyu ndakatondifonera nefoni yemukadzi wake nekuti yanga asina foni ndakatondifona nefoni kuti yanga asina foni ndobva akatanga kutondifona nefoni yemukadzi wake pese apo ndaishandisa yangu neyake vanga ane foni. ndiye akazofungira kuti iwewe wamudzingisa. zvakaitika ndezvekuti kevi akagadzira mabhonzo tinoita zvemashifts anopinda makuseni anopedza masikati anotanga masikati akupedza zorowiri saka musi wendaitanga zorowiri kevi kwaubva agadzira mabhonzo akagadzira anga ari 4.9 kgs akagadzira ndobva amaisa mubrasta imomo ndobva atorohwa nechando ndobva aoma abuda na3 o'clock akabva kwauya vamwe ambuya vakauya vakati ndatumwa nakevi mabhonzo ari mucourtroom ndikati kevi haana kana 5 minutes abuda muno adi kukupai mabhonzo enyu mega bhozi nikumashure ndakatombobatwa nenyaya mabhonzo iyo akavhurwa akazoonekwa isiri nyama asenza mbusha saka ndaiziva kuti kumabhonzo kune nyaya adi ane 5 minutes abuda muno maadi kukupai ega mabhonzo kuti amira ndimufonere ambuya iwa ndobva wafonera kevi ndobva atoti sangu tuna mabhonzo ari pakati kusaidi pasherefu akaimwa mudenga upechi ambuya vanhu vanatora mabhonzo vanhu vandapa ambuya vanhu vaenda patii ndobva varoherwa zvakanaka ndauka pakunobuda pagate ndobva vabatwa nemagadhi ofasiti zvinonzi aya asi mabhonzo enyama. iwe kevi toni unofungira here kuti mudzimai wako angazonyorere uyu tsamba yakadaro unoita unofungidzira here pakati pavo vari ichokwadi kuti inini ndinge ndisingazviziva asi pandakabata foni mukadzi taisa mameseji avo ndopandakaona meseji kunzi saka zvaindipimba ndakanzi ndaona misitipo yako saka zvaindipimba chichichichichi waizvawaitire kuti chipi kuti vaite sei adzikudzingise mume wangu basa akatonyora meseji nyorera sango kunyorera tatenda pafoni yake mukadzi achinyorera tatenda kuti ko zvavaindichima ndo zvavaita here kuti udzikise murume wangu basa wakaona here meseji iyo meseji yakasvika seyakazouya musi wasvika jinda ramambo kumba wachiti waita basa wamhangara nyaya kwamambo zvinoita 50 ndinotaura kuti iwo waindinyenga so sandandapinza foni yacho kuvaoni yakabuda akatumira meseji iye iye uerengedze meseji iwe waisa message call saka ndiri kufona waiti wati tambira pay yakevi kubva kwashidas uchimudzingisa haunyari hauna ropa nakevi siyana naye woenda kunonyepera wangu kuti zvimwe nyarawo manje
wakundiudza chokwadi siyana naye. Tinoshaya kuti makumbo ake aizvimba nei. Chokwadi ndaanacho, chimuuraya zvipere, mwoyo wako ufare. Usade kunditsvaga mubasa mako, wanzwa? Akupindura zvekani newe? Ndiani ndichikwenda ndo. Usade kunditsvaga mubasa mako, wanzwa? Come to my house or ku road, utaure nyaya yako. Ko kunyepa haunyari. Shandazve. Handikutye iwe mashoko awataura kuti uri kuda sango nengwenzi. Ini naKevi kikiki. Iwe waiita mwana kwandiri. Handikutye kana kawani. Usandideni mubasa chete asi ainyora zvendiyani. Usadeni mubasa chete awaindoona. I am ready. Basa rokudzingisa. Tosangana paMambo Makoni nekundinanga uroyi maita basa. But kana usati wawaka kumusha, usade kuvakisa nemari yangu. Uroyi wauri kutaura uri papi wagona kuita kuti chokwadi chibude pachena. Hande kwachifi wagona zvawaindipfimba uchiti usazoudze Kevi, uchindiudza magirlfriends aKevi. Ndaitoita sendinokuda kuti undiudze magirlfriends aKevi. Ndakabuditsa chokwadi chese. Wakandipa nhamba dzako uchindipfimba. How many years uchindinetsa, asi mukadzi wako unaye one. Baba kiki ndomuudzaini ndamuti zvivindi zvako zvekushinga kundipfimba wakadzi wapera here. Hande utaure yako nyaya, ndotaurawo yangu kuti kumukana naKevi ndo nyaya yacho. Ndaitonyepera sendinokuda iwe, ndaisatombokuda kana kawani. Ndaida nyaya dzaKevi chete. Pane nyaya. Pane nyaya. Ndo yakatonekwa nemurume wako. Munoti chiitare. Kama ini sekuona kwangu kwandiri kuita panyaya iyi, vanhu ava ndandine mibvunzo kwavari ivo ava naambuya vangu avo naavo variko kwaKevi wacho ava, kuti maane nguva yakadii mechishanda muri pamwe chete imi? Ini ndakatanga kushanda pachiwanika 2010 kusvika 10 years. Okay. Ko imimo kuziva rino? Okay. Asi neuyu ndakashanda nonga pachiwanika ndashanda 2 years because yange atanga 2017 namundokwera nokuti ashanda 2 years nehafu. 2 years nehafu. Pachiwanika. Okay. Aigara rechiuya kumba kwenyu? Chokwadi. Aiuya mazuva esere pasonda aiuya kangani? Tangoti kana tingori free. Onouya uchita sechinoita right. Ko kumba kwake maimboenda here? Mawato manezi moshiwa paigara pamabhisi nobarezi. Vanga uzogara mberi pamabhisi. Okay. Mazuva mangana makambosvikawo pamba penyu aripo imimi mechimusvika ari pamba pane mudzime wenyu? Ndisvika pamba ndanosvika aripo. Hamunambosvika aripo? Okay. Zvakanakai. Ndo pandandira kuti ndinzwisise ipo papo. Alright. Saka right wamenga wambonangisa kuti mboona. Pane zvotombonangisa ngaiende mberi.
mashoko ekunyeka sokuti kana shamwari yandiri kutaura ndakatuma iye ndiyo inomwa doro rakafanira uyu bhozi vanomwa madoro iwayo inandini anokwanisa kupupurwa anotora inandini ndaikona kuti vatengera tiri mashoko tega zotongopera tongozongoti shamwari vangu tote zvekuti mazuva ndakaregera asi pandaimwa ndaisamwa vanomwa ndaimwa masikati ravano kumbandambura ndainamba kwavo asi ngori zokufarira nezvanhu zvichienda pamwe chete pakumane ndorera munomwa ndimu ndotopa uyu mukomana nenzichaka rapo chete ini ndogara panetsime awa ndaiona ulibuka ndiani awa mama changani ndaiuya pamba pauyu ndishamwari yako ndiri mwina uyu kevi sandaiuya pamba ndiona awa ari pamba ndakuigirei wani ndakuigirei tutatu ndakuigirei tungani awa ndiyenatengazonawa saka zvokuti wangapupuri kuti varambe kuti waisa ndengoona ndopandakashinga ndobangu uchangamikaita pandaigira uyu doro kumba isi tichinjana kubasa ndaimuigira ari pai isi tichinjana tiri kubasa pamba chaiko ndopana taichinjana vakuti iye asara pabasa iyi ndochikuda hapana umwe musi tuu chete ndokuti kuuya kubatira mushikari kupambai vaidabva kubasa zota siya uya kubasa topaifura nepamba ndaidza paroti kumazokudini neyangu yai musangoramba madhamu unoenzakuti ndakanobva makawanda ukaenda vacheka mafoni namba avo pada ndakada kuona mukadzi ndakati namba wake ndakutara pachena kuti sangu ndakatiudza kuti ive maisai ndodana namba wake saka zvese zvaunamba kuti hakunyeperwa inoende yechokwadi asi kunyeperwa murume wenyu aripere uyaimbokuigira idorere chokwadi mama anokuigira idoro ave naro chokwadi panyaya yekuti maya vakapumhana baba uyu mbowo wacho kana uriwo kwemufoni hauna unyatsosimba nekuti hapana pakanyatsobuda pakutadza kuti ari kupumha unless kana waine umwe mbowo usiwo doro rwaitenga ndo riri kurwarisa chii murume wangu namba wani aimusiyira chii mukadzi wacho achiona chii doro iroro ende doro iroro itaibibe tinokwadza kadoko kapoisena pakutama ipopapa pana mai ava ndakuda kuchinangisa mailomboseva watiri pakati pana mai ava kuti wazondopume uyo kuti uroyi wakaona mazuva ndinopobvunza kwemuri mai makataurwa kangani naiye murume uyu kuti murume wako ari kupfimba ngana nangana kangani ndopakanditaurira mukadzi ndakazopeta magridhi handazivi gore rito vashandisa pachidasi ndopatanga kutanga aida ari musikana ndoshanda naye enzi mariye vana musikana wasouth africa ndopakatanga kuti ndasara naye kuti amaikii murume nyi zvari kuita dai murume munhu matonasapotera inini ichi chichazokuudzai but zvinondisendere meseji inonetsa angonozoibata meseji ezosatakunesasa kuti tishanda tese saka right akakupfimbai kangani yeyo akasingatoperi panasanaeyo mazoti pandasana naye tese yonyaya itauri saka basa make siwa musoro iyi kana azoti sanideni mubasa menyu apina basa mawo pani matina kutenga chinga baba vangarubhekani varutasa makeke timari saka iye abva kuna mukaundi hanzi mai hanga ndinotanga yoga ndakutaka chokwadi kuti chi ndakamudza kuti ndakusika chokwadi kuti waindipinda vosike vasina mudza musati maishanda mese aigonozonetsana hanzi mai hanga nyama ndautanga ika
tosvitsana kure akadaura tikatosvitsane kure kwacho kuti dai pane matrasitv achiona aiburisa tionesa nepakaunda pake musi wa23 ati ngaisvika yangure nyaya yacho kokunyepera kuti wandipfimba vanatongobva ndipanazosambidze ndaapanze usandeni basa mavo bcause akatotsvaga ndizodzi ndetanoisi futi basa mavo mubvunze yarapo hamuna vakazotorwa nemagirlfriends emurume wako neku Mambo simaonera ndikuita nyaya iyi nyaya ingangotitenderedza mumusoro kuti awa mai avo wakaona chokwadi chakanga chii akanga ari kuda mukadzi weshamwari yake ari kuda mukadzi uyu akaramba kudai anga asiriwo nesi mukadzi uyu dai wakanga wari kutogara wese saka uyu hungu izvi angautaura plus kuti mameseji ari pa haana chaari kutaura uyu atori right kutoti iwo auri kukwadzisa murume wangu kuti afe nedoro raari kuenda tudoro kwawo saka hausi uroyi kutoti kufamba uroyi chaiwo ainazipamzerepo pavo kana muri shamanesi makava kuchisenza kana tichiita mageme endisoro kana kubatatire mageme ane nidhi rekotana mukadzi wangu kuti zvizodizangu uri kudi angauda mukadzi wacho ari kufimba ka saka anga akutaura kuti achiramba nene murume aone kutora iwe mukomana ari pamberi tasango kuno wakataura here kuna mai ava kuti keva ne magirlfriend mashoko ekunyepa mambo keve mai ava vakambopopotawo here nepopotedzana newe pamusoro pemagirlfriend kana kukafamba pamuri kuenda kuno aprocha magirlfriend avo chokwadi vakatombosvika iwe mudari munochabudisa kana uita disorder yarastoni chokwadi nekuti mai vakazotombosvika pamba pegirlfriend rangu kumagreda kumasasu chitozobva kutoti anasi andosvike kochi tasvike papanapa chichichi nawa kuti nyaya dzacho tazoita aiziya nezvemagirlfriend avo ishamwari yako chokwadi akaona kaiwe pangakunzenzera ndepekuti pekutanga pataurwa namai avo vataura kuti kumagredha handina kuzosvika kuti ndakataurwa ndinokwana saka ndandikuona kuti vatatu ava kuti mai ava nemurume wavo unesavira ava vakatotaura vakatoronga nyaya yokaya pamusoroida pamusoro ndati magredha ndakaenda kahwani kana pananzwa pandataura ndakaenda kahwani ndasvika pasina munhu ndasvika pasina munhu zvinzi abuda ndiposisa vanadza kechitu chivakaramba kusaende kumba kwegirlfriend ndosvika kari hwari kumba kwemunhu ndaenda kechitu kuenda ndakaenda ndasvika sipo kechitu ndakatoenda ndepanakuti usaende kumba kwemunhu papadzi wari kumunhu anotoandinga pamba pangu hatina kuzoenda kechitu mambo kutenderera kwese kwatiri kuita iwo tiri kudai kuti inini amaya naiye kefu tingati taisenzera munhu wani tese takadai saka kutaura kwavari kuti inini 2019 ndichisenza pachidawanyika ndakasiya ndaenda kuwedza ndakazodedzwa nepanimati 20 ndakapera kundichiita basa kwavari kuti pese apa ndaivavhunga nemadoktora ndakadedzwa nepanimadzoda apera kuamunomarisana ndandisipa sango uri kwachidasi waindipinda wazoenda kumusha akaita kuti chaibreakdown akakudzira kata kuti komaikwandizombotandofuna kuedhekisana kuedhekira akauyasuya kadanzi uye muonechi asvika katadzachadzoka mangwani temba 12 kongosvika muchimonazvinazvakaakadekudaro kata maita basa sango tipaseromuti pabhebe pane matipai ukaanaemusura but mari kati waita basa sango chandisainyika right nauri haina umbo hwekuti tingakonvide uyu but nekuona kuti one wakangochitengera murume wavo
tudoro twawabvuma iwe kuti ndaitenga tudoro iwe waisamwa tudoro netwoto asi waivatengerawa tudoro. Dare rinoona kuti chinangwa chako chaachiri chei chekutengera vanhu tudoro tunodhaka uye tunoparadza. Toonekwa kuti papa ine chinangwa chaachiri pehai. Hai toona zvakare kuti number 2 panoonekwa zvakare kuti right pakanga paine usori hwakanga huchiitika mamovement emurume uchinotaura kune mukadzi wacho kuti zvino pane girlfriend yemurume wako iri papo. Tinoona kuti reason yacho kuti chikonzero chaachiri chei. Saka dare rinoona kuti kubudikidza kwezvinhu zviviri izvozvo yechitu ngarambe asi yekutanga wabvuma kuti ndaivatengerawa tudoro tunodhaka. Zvinoratidza kuti chikonzero chako chakange chiri chei chekuti utonge tudoro tunokuwadza pachiwano. Vanoti ukaona munhu murume achitobvisa madziwa pamwana wemvana it means kuti ane zvaari kusaimira pamvana ipa. Saka izvozvo zvacho zvinoratidza kuti no iwewe wakanga uine maambitions pana mai avo. Mai avo uchitaona kuti nekudzingwa kuri kuita murume wavo uchivatengera tunodhaka. Number 1. Number 2 unova uchitipa information. Zvese izvozvo zvinoratidza kuti right pakange pasina ukama hwanga hwakanaka pakati penyu muri vatatu, asi kuti pane akanga aita kudistroya umwe munhu kuti aite maselfish gains. Saka dare rinodismisa nyaya iyi kuti hapanai patingaone kuti uroyi hwanga huri uroyi hwekuroyana asi kuti uroyi hwezviitiko zvanga zviri kuitika. Saka dare rinodismisa hapana anobhadharwa makosti. Ngatisimukire.